wakamirwa naAron naTendai. Wadaidza Magura Eric ari defendant nemhuri yake. Nyaya yavo yanoya pamberi penyu nyaya ndeyekuti huyai kudare tipedzise nyaya yengozi yakapinda mudare 2016 yanemboudza kushuti pane mari dare kutaura kudaro ichigodo family ichitaurira Magura Eric nemhuri yake. Hatina kutsvaga bhuku ra2016 chingoti bhifa arikutaura ndiwe Aron. Mugore ra 2016 ana May Mugura akauya kumba nemuzukuru wake achibva wasvika ini ndakangoti ndanasema vauya wangoya kundona asi vakauya nenyaya yekuti ndini ndisu takauraya baba wako ndokutanga kusvika kwawakaita uchitaura. Inini ndakangozvitambirawo kuti vanhu vari kutaura vane zviri kuwanetsa. Ndibva ndangowapindura nditi tendai munouya nemusoro wacho ubva buda waenda havana unogara basi vakabva vanotanga kunetsana ivo vega vachinetsana namaiguruwa vachibva vaunzana kunuku vaipomerana nezvavaipomerana ndo pakazonzi namambo vabatwa uzi pane zvavakaita ndo pakazonzi namambo endai munodaidza munhu hama yemunhu wamakauraya auye kuno ndobva tauya kuno ini kandidaidza tikapinda mudara tikaenda kuseri kwechuru vhengeroko nawambuya nemupurisa ainzi Magumuri. Tasvika ikokoko vakaburitsa mudzimai wengozi iyoyo. Ngozi ikavataurira kuti vanofanira kubhadhara mombe 15 nemari pfuma yavo yavakanga vatorerwa pakupondo kwakaita inova churu kurava kuti 5,000 US. Jongwe rehuku nembocho yembudzi nemutsunga wekuti mutiperekedze mumba machitono. Takabva ikoko nyaya bva yasvika mudare muno yasvika mudare zvikanzi namambo zvinhu zvavanhu munounza riini. Ivo ndobva vati Friday kusvika pari nhasi hakuna chati chaitika. Saka isi nyaya taunza kuti ngavachiuye nezvinhu zvavakataurirwa. Baba wenyu wakaurayiwa wainzi zita? Mateo. Matimombe 15 ne5,000. Mbotso yembudzi nejongwe rehuku nemutsunga wachidoro. hanzi yakapinda 2016 wakafa sei iye Mateo? Zvakaitika pakutanga inini ndichiri nhumbu baba wangu wakaenda kumushakowana vachibva vanotenga mbudzi dzemasungiro. Vatenga mbudzi ndokwate zvaro vatenga mbudzi doro richibva rabikwa kumba kwani
mabiko acho emasungi. Sababa wakasvika kumba kwavo kuti vanotore mbudzi ava vakabva varamba kubudisa mbudzi yayo. Ava vachibva vazonoti zvatodi varamba tingarase rudo ndobva vati vanga tichingomwa hedu kuti azviona zvoshuva kuti mukwasha wanga uchida kudi kuita zvinhu zvako asi pane zvazoitika ngatichingomwa hedu doro di wabva wakumwa doro. Mukumwa doro imomo vanhu vakamwa doro vakamakana, uyo achiti iwo waramba nembudzi dzangu, uyo achiti handina mbudzi yako asi achiziva kuti akatora mari yemunhu. Saka pakuinda kuseri kwavainoti ndokwavaishandisa chichimbudzi kuseri kwemba ndokwavakazonotangira hondo yavo futi ikoko musi wachoyo. Ndobva vari wababa mubva wadimbura mbavhu vachibva varapwa vachibva vaiti araiti. Nyaya yakazoya 1975 ipapo ndobva wakazoita zvemushonga, ndobva wavhiringidza baba vangu ndobva vafa, vakadonha nebhasikoro vachibva vaputika itsvo. Saka takazonzwa kuuya wa2016 kutaura ndisitaka izvo zviri kutaurwa iyo. Eric, ndiri kuzviza amanini kwemunhu utorwa uyu hama yauyu chokwadi akatenga mbudzi chokwadi kuzoti vazosvike nepekurwisana isu vatiri kumabasa. Indakandipo ndiri mwana wacho mwana goyeidapo ndine mgura mwana mukuru ndakandiri kuti ndiri kubasa iyo ndiyo zvaandisonga kuti zvatikaisaa anditi takana iye mukwasha wediyo anditora ndokudini ndokuti wadonha kudini nebhasikoro wati hatina kuziva kudonha kwakona ndokubva andorwara sokuesito kwesito kuyakobva kwapindoi hosha munozaichida kuti inyangadze haibudi babai pamwe ningoramba ipotererawo iri ise ndipoteenzwanwani mukwasha wenyu wadini washayika wafa achitoro chokwadi kuti makauya munomo na2016 muna 2016 muno mudare mamambo makuru makambouya here muno mune nyaya iyo akauya akanyoresa kuti ndine Eric. Hapana here mhuri wenyu mhuri mungakuuya kamwa wanga waripo here kawanda wanga wasipo pakauya 2016 wakauya 2016 ndowapi ine 2016 ndandisiri makuuya kwakaita munhu ndakandisiripo pakanaka kana paina ruziva wakauya ndowapi kasuderoko ndimani unonzani okay Rosemary Mugura. Ndakafamba sei kuti vanhu vauye wakauya ndowapi? Inini ndakauya nevamwe vacho nhau yakaitika yanga yakuti mukwasha wayanga akungonetsawo Dakumuka. Wanhu wakuita zvizvi zvokutogasidzana asi nekuona kuti zvazvadaro manje takazoti aiwa hazvichaiti kuti tiite zvekungokandirana ngatinyatse kunongedzana pairi toende kudare tonopiwa n'anga toziva kuti zvinhu zviri kufamba sei zveshuwa takabva tauya kuno nevamwe vangu havapa ndobva tatopiwa n'anga namambo tichibva taenda mumhepo ichibva yatutwa ibva yabuda ichibva yatsanangura ikati nini ndandichida mukadzi ne5,000 nemope 15
zvobva zvazokumbirwa kuti mazuva ano hakuchadiwi bamukadzi chaja pfuma. Akati saka ndidzodzo mombe dzangu 15 ne5,000 zvobva tauya muno mudare. Asi mudare tataura nhau iyoyo takazobva panapa tisisanyatsi kuwirirana nevamwe vacho vakanga vari vakomana vadiki vasisi kumwa chakatoka wekumba ikoko kwambuya apa. Takatanga kutonetsana kusvika mambo akati aiwa endai muchinogare pasi, kana magara pasi mochizodzoka kuti maakuita sei. Ndopa yakabva yaguma nyaya yacho. Saka tazoendawo hatina kuzogara pasi nekuti tanga tisiri kuwirirana. Wazukuru nesu tiri vana wababa avo newazukuru wambuya avo vana baba vana sekuru akakanganisa mukwasha. Saka takatadza kuwirirana wachiti kana tapera ngatiperi. Saka tichibva tangogumawo takadaro. Saka yazotangawo izvozvo. Asi yanga isina kutanga 2016 yakatanga 2001. Vana baba vacho vese vachakatoringana. Isina kutangwa nesu vadiki kudai. Kwakutori nevakuru vakanga vatoitanga nyaya yacho yanetsa. Changaniwo pandino Inokuinzwa kangozi kuti iripo iyo ndizvo here zviri kutaura nekuti muri kuti ndaandisipo asi avo vari kutsanangura zviro zviri kuitika nekuti kupera kwengozi kuiripirana handiyezve vakomana vakauya vachidingawo vachiita zvidza izvi zvawapera kufa handii mata hapasina wekumba kwana mbuya wekwatosara aizviita wacho kuti nini handiti akatofa. Saka kune vamwe wacho wasara haana kuuya. Baba ava havachanyatsi kutondera semunhu wava munhu mukuru. Asi patakatouya pacho 2001 papaina mambo nabhuku kuchibva kwazototi vamwe mambo ndofunga ndimi makanga muritoripo kana ndisingakangani 2016 ndo wakanga waritoripo vachizotoudza mukomana wekutofa kuti aiwa hazvinzwaro endai munogara pasi. Asi hatina kuzonogara ndobva atodini uyo akatosvikopa kutoshaya zvatongogarawo zvakadaro. Takataura kuti ngozi ngozi hapana mamanikidziro atinoita kuti chii muripe ngozi but kungopera kwemutidii muchifa. Isu kuti tikumanikidzei hapana mamanikidziro atinoita panyaya nayo ngozi. Saka kungokuchenjedzai kuti honai nhau yenyu yayapa imimi mochiita sevarume motaura kuti mambo tinoda kuti tindoite zvakati. Muri kuzvinzwa zviri kutsanangurwa mumusha menyu. Saka munoti chii? Ndinobvunza ndiri kukunda mugura ndini mwana kunana baba ndongona nekutaura makasimuka ndimi mukunda mugurani Stella right. vamutore madhambo vaita heni gare retikiri idare risiri rechimuhwande muhwandeva idare riri pachena maitenda kafarira tine muroora akatisiya mumushamero inini kuna baba vari kuti ndowakarowa mukwasha zvikazazaitirira ndi mwanawo ndi mwana wemukoma wavo baba ava baba ava munina wababa wakaita mabasa saka ndakamirawo pari pandomugare weshungu
haisi nyaya yekuti tingambosorete musana musoro madzimambo mupana takagara dare tine gore nemwedzi nevazukuru vasekuru avo koponda kupasha ini ndikati uyai tigare pasi vanakomana vazukuru neniwo sanangadzi wenyu kamutete wenyu totoita sei tikanhonga pataita nhonga toisa apo tikaona takwanisa kana 2-3 toenda mumusha mashigodho kunopfugama dai taona chimukono kochembudzi jongwe rehuku tonopfugama chigodho we mukwasha uri mwana wemusha medu tiri kukuziva dai uzopfugama kuti titsvage tutsvako takasununguka ndakawirirana nevana vangu takatiwanda tichikoro ngatikandei apo nepapo tichikanda apo nepapo kana padai totsvaga chimwe chinhu tikana padai tikatadai vana vakawirirana neaoreta zvinhu nazvinhu vonai wana ndiani achatinyorera kuti uyu akanda $, uyu akanda $2 toona kuti ane mari tiri dare rekwedu vana vakati kandaisa pagurupu ndinokuudza isekitari ndimhiri anosonyora kuti mino atindi ane mari iye nezveyamani wakaenda wana ndoko wakaenda ndivo vachiri mumabasa ka isusu takogara ana tete vachipamba kupera kusvika iro dai razosumuka asi takaigarira pasi mobesi vana vadikika kana vachiri mwatiichirembera shuga havanyasuzwa kuti chii zvinonzii havazivi zvondopandi kuti nditaurewo nemazwira angu yaisi nyaya yekuti ndingatemesani musoro shokwadi mhosva tinayo uyezve tiri kuedza nepatinokwanisa kuti aitaita sei tabatana nevavana manje vana baba vaonai nemombe yacho kunanga musisi vanoitei tiri kuti dai taunganidza padiki zvedini zvakwana kana kuti taunganidza tichiti fanai bata yapo tikadai kana ombe mbiri inoda ulipira kamwe haiti mudengo ngozi inotounganidza zvinhu moenda mohamanolipira ndokuti ipere kwete zvemudengu mudengu zvamuri kutaura izvo haisati yakura kashaika unopfugama haisati yakura kashaika ona 12 wamuri kutaura dai makatoti mombe pamunhu makatoeka 12 dzakaungana kwakuya kupopera kuna mambo kuti tikumbire kungozi anyway handina mhosva tinani asi kuramba pane zvokuzoti ndikada kuzvibvisa kuti inini inini handizvo shaitwa nehama yako shaitwa neyo mai vedu vasara ndivo avo ndivo mudzimai webaba ivo wakaita mhosva ndikozve kumba kuna vazukuru vatatati tigare navo pasi sevanakomana tione kuti tingaite sei muri kuzoita sei mai taura imakagara ni mwanayo mubvanangu akanga aaaati kuti ngatidare muri pamwe chete vanobvuma waibvuma izvo waibvuma izone akana izvo tatochendera kana kusaura ine handinasoa kuuya kwakuuya kunge mhaka yekuti ndadaidzwa ndichi kuti unganai tikuraye tondindo handizivi kuti wasazvitangira papi anozvigona ngobvumira zvinhu zvishaivumira tifunga kuti zvino vanhu wasaita ine inguva yareba saka munopa shoko rekuti tii kuna nachigudhu nekuti vari kuti makapromisa kunoti ende ingozi hatinai nzira dzekuti tingakuti timanikidzei asi hatifani kuti vanhu vapere sekufa aizvitodai wakaunganidza ungadai wakazozvipedza kare ukaenda nekashoma kare kachoko handiti waisaaigamba waona sekuru wako wasvika kana kuti mbuya wako newana mai wauya kufugama mwana mutaunza mutavo hapane kashoma kekutsvinyira kamuruti kashoma kashoma ndazvo zvakakafanirwa baba wako 76 zvitamuna 75
tamuna 2025 ari kumachi 50 years ari 50 years Sachiti pai anza kutodi ndipava kutodi vanhu vauti vakatipromisa todi nenhau yengozi kuti nhongo dzenyu ipere. Eric, ndori pamerika ndiwe papa vaguri ndinoita chinhu chinenge chiri kuti handei ndakazviparava asi ndiwe ngonga wakazvipara ndau ingazviri mukati menyu shaurei dai zvinhu zvinhu zvekunga tagara pasi semaitire tagara pasi ona nezvezvinhu zvauya sese zvauya zvakati right ino ningi mufanokisa mombe ningi mufanokisa mombe ningi mufanokisa zifana waneza kana ni ng'ombe zinokwana murongo muna ng'ombe 4 nembuzi nemali yeshiramu chekuti munhu adini aziva apirewo nemizimu yake kana iyo mizimu yake inozona. Mambo ari kutaura kuti ngozi inoripa kamwe chete haina mudene mudena asi kuti muri kuda kupopera munhu bedzi anogona kukumbirira ngozi kuti idzikise mombe 15 nemambo wega. Mambo anotonga kana nengozi nekumakuwa zvese simba rashowana ndaitira izvozvi handikutenderi kuti dai zvaitika saizvozvi ndaitira izvozvi ndezvekuti une mudanga uwo ngasinei mombe imwe tati munovapa shoko ripi chitaurai shoko ramunovapa shoko rinokana tiri bvise mukana mangu here inini rinoenda kune avo semusasamukuru sababa ndingave hangu sababa wekuti ndinogona kuti ndatibvisa mombe ine ng'ombe yacho tine hwani vana ndinobvisa tibva tati tabva kulongo tasainirwa munofanira kunibvisa muntu hwani pamwe ndee baba wacho ndiwazongobvisa ng'ombe ine ng'ombe ndine hwani kana daivine ndine 2 anditi handi dzong'ombe dzingaa dzachajwa handi dzachajwa nei nemuripima ulongoauripipa handi dzingaa dzachajwa iwe ngogona kuchaje uzokuchaji iweyo kuti ndinoda ndikupe ng'ombe dzakati dziseri izo ari kudaba iwe ngoga kuti handine ndakamudii ndakamita zvino chinodikanwa ngezvekuti kwakukokorodzana tounganidzana onana vanhu unganai ningibvisa ng'ombe kana dzifanana nekang'ombe dzinokwana 5 kana murongomuna eyo amugura ndo zvamuri kutaura zvamurikuwasababa ndo zvamakatadza kuita kubva pesa ndikutaurire mambo wataura iwo kuti inini zvengozi handitongi ngozi inozitonga yega izvo zve ndiri kubva ndakutaurirai yauya ngozi muno awauya nenyaya yavo pamberi pamambo mambo hadi kuti vanhu vake vafe inini muchatinwa kudzoka futi muno mamambo mega awa ndomwakudaidza patirikana pamberi apo ndimi muchavadaidza mambo anokusiyai muchienda saka ndiri kutaurawo maise muri munhu mimi wakuru wemamambo handiti kuti zvingoda kuti dai taunganidzana isusu manje avo vaiteerera nemi muchiteerera tinofanira kuwanisa here ng'ombe dzinokwana 5 waiti avo vane ngei muri kuenda pa5 mati ngei muri kutaura motaura zvezvivapa 5 pa5 ngei muri kutaura pa5 ngei muri kueka pa5 musi kutaura pa15 rekaitizo mambo chesi tatichikumbirawo kuti timbodzokera kumba tonogara pasi tokokorodzana tese
tochitaurirana tatichikumbirawo zvemambo kuti pamombe 15 wotidzikisirawo. munotokokorodza moona kuti makokorodza pai kwete kuti munodzikisirwa kakuiwo pasina choaita. Ngozi yakati 15 ende paane nguva payakataura 2016 hamuna almost 10 years ago. Chiengai mundoite serious. Next tokupai 2 weeks Friday musi wa10 moya monditaura kuti semhuri mafunga kuti zvinhu izvi maakuda nguva yakati kuti muzviunganidze. Tokupai kana mwedzi miviri kuti muunganidze so that muripire ngozi yenyu. And tokupai 2 weeks yamuchaenda. Iwe ndiwe uri mwana handiti pane wakomana mwanakomana nemwanasikana iwe umwe aripo ndiani mwana wakomana hapana auya iwe wouya musi wa10 wotiti briefa unosvika vanokubhukira kupinda woti briefa kuti chii ngozi maronga dare ripi handiti so that tochiwapawa kuti no zvanzi imi munokwanisa kutuma one wenyu anouya achinzwa kuti waronga kuti chii so that tifambe handiti mundoita serious nechekutaura chokwadi mataura asina ndichona kuti vanasekuru vangu ende nenguva yareba handikwanisa hangu kutongera ngozi asi ndikuona kunge vari kutanga nekupopera iwo vasina kana pecheni yavanoita zvoratidza kuti kana ipapa handisikuona seriousness yavo kana kuuya pake asi zvisinei sezvimuri mapadeti tinotenda tinongomirira 10 yacho asi ane dambudziko remacost navo ekuuya pake chitu kanauya basa rake zindei kuuya futi atigare kune chigara kwarari chiuya futi saka kuuya kunozodzoka macost acho anenge awanda chienga vanasekuru wako ndo vanamai wako otoona kuti akungoita kuti zvivabatsire iwe uri muzukuru uri mukwazha vasanetswe azvongoti uri muzukuru atitovazivi kuda kwakwezvi zvinorwadza shaka okay tosanga musi wa10 hakungaenyu makawanda kuti pauti maronga chii tizokuti muri serious here nekuti ngozi tinonetsa ngozi haikwanisiki kuti tiuye kunokutorirai zvinhu haikwanisiki ngozi dai yanga iri mhosva unotitezva kuti yakaparwa nanhingi asi ngozi inotaura yega kuti inoripa inoti inobva yega saka ngatiitei kuti zvinhu zvipere ngatisimukei